Vadikani munoshamisa. Tinokutendai zvikuru nekuti nguva nemisi munosarudza kutandadzana nesu tiri muchirongwa chenyu, chirongwa Mike Samba Show, umo matinokuigirai nhapitapi dzega. Tinokutendai nokuti zvimwe zvirongwa ndii munoti madii kumbobata makadai makadini, asi tinokutendai, tiri kukuonai muri kutevedza. Nhasi tine chirongwa chinopisa chatekeshera cha mukati menyika yedu chirongwa cheroora. Ko chiiko chinombonzi roora nhai? Tisati tapinda muchikamu chino, regai ndipe vadare vedu, nyanzvi dzedu, masahwira edu amunoziva aya kuti vazvisume kwatiri. Ndotanga nemi Samaita. Ini ndinonzi Madenyika Mhakadzawanda Mangwiro Magwenjere. Ndinovimba kuti zita renyu rinokwana pachitupa. Makadiko vadiwa vatereri. Ini ndinonzi Pastor Margaret Chabuka. Semazuva ese ndofunga makutozviziva kuti tinoti ndiri mai, ndiri mudzimai, ndiri mbuya, ndiri vatete. Tinokutendai nokunge muri pano. Yevo ivadiwa vateereri munondiziva mese zita rangu ndiTatenda Chinoda Gwenyanduri Dhege kana kuti baba Asirius mudetembi wenyu. Tinokutendai nokunge muri pano. Nyaya yatinoda kusumudza pano inyaya yeroora. Mukuziva kwedu, murudzi rwedu, roora chinhu chakakosha, chinhu chine uremu. Ndopanotanga nhanho yokutanga yewanano, wanano yatinotarisira kuti inopedza e, upenyu hwese vanhu vari, ma, vari mairi. Pano tinoda kutarisa zviga. Tinoziva kuti vamwe vachati aiwa kwedu zvakadai, kwedu zvakadai. Hongu, kusiyana kwazvo tinokuremekedza, asi chizivaiwo zvino kuti vanobva uko vakunoroorwa uko, vakunoroorwa uko. Nyika yose rakunge dunhu rimwe chete, saka tinoda kunyatsoziva zvepakati sehoko yepakati. Ndombotanga nemi VaChinoda, muri kuonawo zviri kuita vanhu mazuva ano maroorero, ndizvozvo here? Chii chinonzi roora? Tinotenda Dr. Amai, vadare vese vatiinavo nemi mese vateereri. Shoko rokuti roora harisi idzva, asi vanhu vakungorisandurudza sandurudza sandurudza. Dambudziko randinoona Dr. Mai nevateereri nderekuti hapana bumbiro ratakanyora kubva upenyu huchitanga, kubva vakatanga kuroorwa vachitanga kuroorwa, ingava mbuya nguva yana mbuya Nehanda Kaguvi, vana Mapondera Chingaire, nguva iyoyo roora raririko, nguva yekusikwa kwemunhu ari mumunda uya unonzi weEden. Nyaya yekunzi ndakuwanira sahwira mushamwari anokuvaraidza inhau yakatangisa e, nyaya yeroora. Pari zvino udyire Dr. Amai, mhiri dzedu dzazara nemaburi, hapana kubatana. Roora rakuitwa namasahwira vana baba vemunhu hama dzomunhu dzisipo roora rakuitwa namai kuda vaine hama dzokwavo chete kana kuti baba vaine hama dzokwavo chete ndo zvaita kuti kukosha kweroora kuite setsika dzakadyiwa nemapete uye zvangozara mumasaisai unotoona list yasirivhia yakudaidzirwa mumasaisai yakutofambavo zvichapa here mabhachi zvichapa here matekenyandebvu zvichapa here makati hwani zvinhu izvi zvinofanira kungoitwa muhapwa dzemhuri Mashoko akabata, mashoko makukuti. Nyaya iri pano ichasiya vazhinji vedu tiine mhosva. Asi, asi tiri vanhu vanodaira here kuti patinenge taresva, patinenge takakanganisa tidzokere pakare? Munoziva, kana neni handina kumbozvifunga kuti izvi zvinhu zviri kurashika rashika nekuti hapana pazvakanyorwa. Asi vana vedu kamuri kuzvikoro, vakuru vedu murimo mumusha umu, tadii kuita yatingangoti standard hoko yepakati kuti pazikanwe kuti zvinhu zvinofamba sei nokuti mazuva ano ndisati ndauya pamuri mufundisi tiri kuona kuti vanhu vanongoenda neshamwari dzavo vakapfeka zvakafanana rototanga kuita zuva remutambo repati Ndizvo chaizvo, asi pandakanga ndichifungisisa nezvechikamu chatichataura nhasi chenyaya yeroora, ndakatarisa ndingati muduramazwi reShona kuti ndinzwisise kuti rinorevei yatingati definition. Vakati roora Muripo unobviswa nemukomana, underline kuti mukomana ngatipatsetsenure ipapa, mukomana kuvabereki vemusikana waari kuda waakuda kugara naye somudzimai. Ndaita ndataura kuti mukomana nokuti mazuva ano kwakuti Peter naPeter, Peter naJohn, Sylvia naMary. Zvanzi muripo unobviswa nemukomana kuvabereki. Razoenda mberi ichidzokorora kuti kutenda vana baba nokumuberekera mudzimai. Ndobva raendazve mberi ranga papakati rebe nokuti ndakachitarisa mukombiyuta zvikanzi hanzi ukama igasva, ukama huri kuvaka uhu hunozadzikwa nekudya. Saka panoita zvekudya zvinonyorwa nevabereki kuti uyai nazvo todya upfu, chingwa, chii chii chii. Asi mazuva ano zvawedzera, hachisiri chikafu, paane perfume, pane chakati nechakati. Saka roora redu tenge toda kungoita zvimwe zvokuwedzerera zvakanga zvisipo pekutanga. Ndizvozvo mashoko makukutu, muri kuiona kuparurwa kwairi kuitwa nenyanzvi dzedu kuti tazara neukopokopo, tazara nechitsotsi, nekuti paakubuda ka iyo perfume yamuchataura, pari kubuda mushonga wokuzora bvudzi, pari kubuda maextension, baba vari kudawo foni, baba vari kudawo zvakati, mai vari kuda zvakati. Roora kana iroro ratinoti grocery, chikafu chiya, zvokudya zvinouya zviya, ipasuru yekudyiwa nedare riripo chete. Kana muine vanhu 10, kana muine vanhu 20, munogara pasi vana tete nana mai nana mbuya, monyora kuti dare redu ranhasi iri pangadiwe huku dzakati, pangadiwe nyama yakati, kwete zvaakuitwa iye zvino zvekuti mari yose inoperera kugroceries kana kuzvinhu izvozvo. Asi chizhinji chatinoda kuti munzwise panapa chinonzi kuroora kana kuroorwa hunge wabvisirwa rusambo. Kana iri tsvakirai kuno, kana ndo anonzi marehwa rehwa, kana paine vatiri kutandadzana navo vari mudzimba vasati vabvisirwa roora, vasati vabvisirwa rusambo, zviri kureva kuti hamusati maroorwa, baba havasati varoora. Ndomboya kwamuri Samaita. Tinotenda ambuya. Ini ndati ndakatarisisa ndichinyatsoongorora kuti musoro watiri kutaura pano uyu zvakanaka chaizvo, udyire hwavemo hwataurwa nevatanga, asi ndiri kuda kuti ndisvike pakuti iro roora rakamira sei. Roora rine mipanda, kune zvababa, kune zvaamai, kune zvemusikana iye yaanononga. Asi kuti titiroora zvinoenda pamataura mai Chisamba kuti mati kana pasati pabviswa rusambo, aiwa, kupedzera tsvimbo mumasavara hanga dzichauya, hapana chati chaitwa. Rusambo ndokunonzi kuroora, rusamba ndorwune danga. Kana tichiti danga tiri kureva mombe dzinopiwa baba mwana wavo aroorwa. Toenda amai vane zvavowo zvavanofanira kupiwa. Amai vanofanira kupiwa mombe yavo yeumai, vanofanira kupiwa mbatya dzavo dzokupfeka nemabhureka ava vaifamba vakatakurira mbuva vachienda kunorapisa mwana, vachitsenga miti vachirirura musikana uyu, ndopavanonziwo tatenda. Nemapfukudza dumbu zvose ndizvozvo. Zvino iye musikana kwatataura kwese uku kutaura zvedu, nyaya chaiyo iri pamusikana. Tinombotanga tati makandinzwani gusvi mapinda mumba, idzo imari dzisingagurwe kana vanhu varambana. Kuti tizosvika pamari dzinogurwa inova ndiyo roora chairo, musikana ndiye anotivhurira nzira. Mari inoiswa mundiro, vatete vochitaurirwa naana baba kunzi vatete ndimi matiunganidza pano, munomuziva here munhu uyu? Kuti vachiratidza kuti vanomuziva, vatete vanokambaira vogwesha voenda pandiro iya, voombera bubububububu, vonhonga mari yako, atinoti kunhonga, votora mari mundiro. Mashoko makukutu, ticharamba tichingodzoka kwamuri senyanzvi dzedu. Ndoimba vatiri kutandadzana navo vari kunyatsonzwa kuti zvine urongwa, zvine nhoroondo, hazvisi zvekutamba, zvinokosha. Inguva yemhuri inokosha. Ngatisanganei muchikamu chinotevera.